Asisoni naro asisani sese zarnona Isha nino kumbira kuona Ewagani Zewe zangu wazinzwe Ambu ya mimi mandipendi ile mimi Jinda ndiri number 1 top 10 yes nini ndiri wani Yes, name kwa shitukuti zama top 10 tirana dike mimi wani mimi mneru Mnedanga makambo sangana maneru Yo mjama wewe ka Zia zvako zvekubikina fatso kwa uri kuzvinzo usajeri Rastonyarare Kune changere tinopa pano. Muri sema mbe mimi kuona kama kaita mukambotadzi kuona chana. Nambu. Mapesera kunzwa prize toothpaste rini. Yes, ni mkashika kanaka. Kamu yakatenderera pano ka. Aiwa, kana nti ngachoona ka kaziboka rubuda mukana waminya. Ne mkwash. Asimototo ndikisa kanzwa matu mukana wamangu. Aiwa ambu yani bofa ndakakisa suja aiwa. Ndai. Mbaba, mukana ndijera mchabva pano mchimanya. Wangu uri kutochema izvozvo. Kwabuda perfume yakuseri kuno. Momza ndiwo vatori wa Boko Haram man. Momzi ndimi kamari wa Boko Haram. Ne baba. Murufunga ndakukunzwai. Amdu mimi mavunduka maziya makadya nesuroka. Manje munofendesa wani panapa. Imi baba. Sade kundisunda sunda. Sikwebele kumashuro. Pana baba ndakana pressure muzvinzo. Enda musiri mawetere perfume yanditembe mimi. Mambo ya mzara kuti pedza stress kwenye manje kuti kumbakonya kona chikazinda mutira ndijaya yakani mambo. This can be tukondipoka namba dzako da kukwidza kandike. Sure ere ndikudza ndege ndege yacho ndakuzonge train Ndege yacho bebe notomhanya darika aeroplane. Sure ndiri shungudze kumbovhizitira kuvhokano ndikanzwa kuti tinotengeswa chikafu chinonaka iwe ndakati Apollo andidhairutire dringi harisikana kumbuti imvura dzekunyima chaidzo harina kana test budget nge ndianotenga zvakaoma mufungi Hello. Nembasha. Hello nguva dzinodzingwa. Hamusozwa kuti tiri panguva yekudya. Matombotarisawo time here musati mauya. Handiyangoti 11 ko lunch yangu yachokwane. Kwane. Hamuyi muchitudza time table kuti tishande pano manzwa. Titori kudya nekusereredza tisati taita nekudya makutoti loiwo kuzotaura nechirungu. Madii ngoti makadini. Imambo yemu asi makarowa nemurume wenyika nezuva. Ko iwo unouya uchizotaura zvokurohwa kwamune murume wangu wakutopromota domestic violence pano pabasa. Kungobvunza wakagulezire kuti muri muchiki. Ko ndambidza marisiti ako. Plus next time unapfekedza moyo yenyu bashi. Matasisa muita mabhazi angu asi mapedza kudhadhara. Anofunga kuti pane kwazvakanaka. Ura makarongeka chaizvo. Muna here? Chidemo. Kona iwe zvariri pepa rebhimwe. Kandiri nherera ndobhadharwa nebhimu. Wongu tete. Makapedzisira kurishandisa rini ko bepa iri? Gore remasho. Inzwa gore racho. Gore remhashu? Munoreva nende tu? Iroro gore ramakashandisa mari dzanga dzine hoyo. Security! Ndipanonoti hapana kwatipena. Security! Ishe ndinokumbira kuona Iye shuma otishanda iwe usaguma Usazoratsika nekuti wona pfuma Ramba uchishanda rimwe zuva iwe utapinda Eke tipo stotovhura zvimakambani Seka pachide